Shain flow akaita tsaona dai akafira passport because kana Maenda kunamuka it's not about you, it's about family yafirwa. It was all about the Mutangadura family. Mutarisi amene kuti anofunga nekumashure ukeri kana kuti anofunga nemuhapwa, I don't even know. Waimpire Shain flow mota iyoyo makatadza kukwana mota yenyu one autombonzwisisa kuti Mutarisi anofunga nepaichaizvo dai akafira passport ipapo. When you go to the funeral endai munokumbula, endai munomira nevafirwa. It's not about you at all. Mutarisi, I blame you. Ane kakunyabvurira so kakusakwana iyo vanhu vakaita mari vasina chikoroka unongona kuti adzimo regai vamwe vanhu vachizoti Mutarisi anenge anoda varume, anenge anodanana Shain flow. Pane vanhu vari kungotaura kuti ndichazvitsvaga dai rwafira passport. Why were you showcasing Tesla pana asingazii Tesla? In Zimbabwe hatina magetsi, mota yakangopulagwa pamagetsi. You think it's an amusement? Are we still in the stone age yekuti unoshamisirwa nemota yemagetsi? Please, Mutarisi is to blame. Kwana mandebvu.